chang zemuna ari kukumbizwa zuva ranhasi ndinoti kwavari handina kana remuromo nhasi. Rukudzo rwabva rwandidukupisa zvikuru. Asi ndinoziva kuti mukundiongorora kwamakaita nebasa randakaedzawo kuita randinoramba ndichiedza kuita makaona mafambiro andakaita. Ndinofunga kuti makaona kuti pandakapinda mutsangano ndakambonge ndaenda kukana ndakambonge ndawanawo pfungwa dzekuti musangano kuzvisunungura kunorongwa sei veghana vakanga vazvironga sei. Ndakandafundawo zvakare kuti wapinda musangano werusununguko unosundwa kuva munhu unozvipira kuti uve pasi peukuru hwemusangano iyo. Vanenge vanzi ava ndivo vakuru ndovaunokudza vaunoteerera. Ndofunga makaonawo zvakare kana kuudzwa kuti tichiita makongresi edu pakanga pasina anoti ini ndinoda kuipiwe chinzvimbo ichi kana ichi kana ini. Hapana kumbogambira kuti ndinoda kunanga chakati kana chakati. Ndakangonzi pokutanga kunova publicity secretary wepati wendp gadhuongo muzapu gadhuongo. Zanu yazovakwa ndikati secretary general ndikadhuongo. Handina pandakamboti ndinoda kuti ndive president wepati. Hapana kana zuva rimwe chete, hapana kana zuva rimwe chete, kana urongwa hwandakamboita kuti munditsigira kuti ndive tizova president. Ai, tiri kuhondo vakomana vachiti sitole uyu waenda haashadazve Zanu-PF haungangorambe uri secretary general ndakati kwete takasarudzwa nevanhu hatingazvisarudze kuno kunze kwenyika. Asi vazoona kuti waendesa chose vakati hondo yenu tinenge tichiita musoro yepati hongu tichaenda kudzokera kumusha. Tinotaura zvatinenge taitawo kuno kunze tichiri kuno kunze tingadi kuti muzvitungamiri. Saka vese vanana vamuzenda vanana Josai vese vataive navo vakasiita musangano kuchimoyo zvikanzaiwa mumai kuti muve president. Ndikati hauropei zvakanaka asi kongresi dzakatiumba dzaive dzekumusha kanzi ete kunoti tiri kunze ti
road up to Chibonye Kwe. She party. Nakakwani. Togu kuma kwa tala siti. Tishizo juenu wa nikala ame. Banana. Nangakwa baba vichikoro university. Because watana wanana sekra marivese. Because watana kutuwiai. Sangani. Awana kuru ya wa chiti. Tunodasa tudaro zakati zakati. Nekango wako zidaro zakati. Takawa hapa. Iko. Nilukuta. Kuti mbibuye machi na kuta. Aisi tika enu msangani. Yokuti mbani wakambile kuti. Tunoda kuwa zakati. Tunoda kuwa zakati. Kana kuenda kunganga. Vachiti tunoda. Atina izo, atina kumbo kita msangano isi. Wachaisa vizi wanyanganga. Kutio uya achaswa wa mtunda milo niti ujisha achaswa. Ayo, ngasi ye, isi nuze, chido chivano. Wano maone rao.